Urikuona ukatenga thinas bodo rethinas thinas ye yatinoshandisa kugeza mapendi nekupenda ye tinonzi thinas ye inoshandiswa nema welder ye unoicheka weisa muchigubhu chekuti ukanyika musoro wemboro so unonyunura wese woiburitsa fast unongoiti chu wobva waiburitsa mune tsvina inovhara majetsi mumboro iyoyo kainyika so inomhanya mujendo nemuchuno unoinzwa kuti ha mweya wacho uyauya unomhanya mujendo nemuchuno muyamuyamu zvokuti ha kana iwauzombodaba kana munhu akaita siki yemaronda akaita sei mweya wetinasi uya unopisa zvinoda munhu anenge ari padhuze neni ndikasangana naye maita munyama ndiri kuRichards Bay ndoitenga ndotanga ndanyika inini uone kuti zvinoitika ndotanga ndanyika inini musoro wemboro ndoburitsa inotsvaira tsvai tsvina yese mune tsvina varume inogara musesu madhiraivha togara takaora varume vakawanda badza vamwe vamunoona vasingaende kumaofa haisi nyaya yekuti munhu anoda kushanda mushini unenge wosamuke kumba akuchaendeka mai vada kusvigwa zvino anenge achingochema nenyaya yekuti anenda nditange ndapedza kuvaka mai mwana nechezvino ndikatumira mota kumusha tikadai tozongoenda kahwani achiitira kuti asazonoonekwa kuti muchina wadzima muchina unodzima mboro yemurume chaiye pasina kuroyiwa inopera simba nenyaya yekuti tasvira patasvira pamafuta emakondomu esaya anovhara system yemurume mafuta chaiwo emakondomu anovhara system saka uda kupota uchizvicleana iwewo shandisa makondomu kurara nemukadzi wako chaitsvinei kumba iyayei unopota uchiicleana iyo inopera imwe yacho